wese panojoina politics achiti ndinoda kumirira vanhu anotoziva kuti politics dzine machallenges arimo. Politics mune kakuurayana karimo, mupolitics mune kakupondwa kevanhu, mune kakuremadzwa kevanhu. Asi mupolitics dzemuzimbabwe tikuona kuti politics dzemuzimbabwe vanhu vari muzimbabwe takutoita problem yeye yekuti takutoita problem hombe yekuti takuita politics dzekunyengererana. Ndo chokwadi chasara munyika yedu yezimbabwe kuti politics dzatakuita ndedzekunyengererana. Ukatatarisa situation iri munyika yedu yezimbabwe haichanakidze, ende ZANU-PF munhu wese haachaide, ende munhu wese ari kutsvaga way yekuti aendese ZANU-PF. Asi ukatatarisa nzira dzacho dzekuendesa nadzo ZANU-PF, tikatarisa vanhu vakawanda vari mupolitics dzemuzimbabwe nevanhu vacho vanozviti vanopikisa, pane kakukakavadzana karipo nenyaya yekuda hukuru. Asi tikatarisa kuti chii chakamboitika kumashure, 2030 slogan musofa munhu 1 akuona kuinyararidza ndevabomshell Geza. But tiri mu 2030 slogan kuichinyararidzwa kudaro, tiri kuona pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika, ende pane kakukakavadzana karipo. Vanhu vakawanda vane mamwe mazita evanhu avanodoma kuti toda kuzotongwa nanhingi, kana bombshell Geza kana zvaita toda kuzotongwa nanhingi. Ende tikatarisa type yevanhu vacho vavari kutaura ivavo, vanhu ivavo vakanyarara tichitarisa nesituation iripo iri paground. Because situation iripo iri kunzi maZimbabweans versus ZANU-PF, but tiri kuona maZimbabweans so far ndo ari kufaita, ende vanhu vazhinji tikuona kuti vari kukakavadzana neZANU-PF pasocial media, zvakazokonzeresa kuti ZANU-PF izokwanisa kutanga kutaura kuti tikakubata uchituka hurumende pasocial media tichakusunga, ende tikakubata tichakupa mutongo wako, zvichireva kuti mameseji ari kusvika kuvakomana veZANU-PF. Ende vaGeza vakanyararidza 2030 slogan. But tine vamwe vanhu vetinenge tichitembawo kuti uyu anokwanisa kutitungamirira, uyuwo ane simba, ende uyu akataurawo anokwanisa kuteererwa nevanhu. But kana takatarisa vakomana ivavo vese hapana mukomana ari kutaura, ende hakuna munhu ari kutaura. Asi tikada kutarisa vanhu ivavo, vanhu vanotozikanwa, vanhu vane mbiri. Ende tikada kutarisa kuti kana yasvika nguva yemaelections vakomana vese ivava tichavaona, ende muchaona mapolitical party akawandisa achiuya achiti tiri kupikisa, tiri kukontesta, tiri kupikisa ZANU-PF, tiri kuvhoterwa. But kana tiri pamasituations akadai so hapana munhu ari kuuya, zvichireva kuti muZimbabwe hamuna chinonzi opposition party. Ndo chokwadi muZimbabwe takutoita politics dzekunyengererana, kana politics dzekutatorana, totanga kubatana zvakanaka, kutora vanhu sikuvaita semazai. But kuda kutarisa vanhu vakawanda vari kurohwa nekuda kwepolitics vachimirira type yevanhu vakaita seivavo. Vanhu vakawanda vari kukidnapwa nekuda kwepolitics dzakafanana neidzodzo, vachimirira vanhu vakaita seivavo. But vanhu vakaita seivavo kuti vazokwanisa kumiririra vanhu vachiita zvinhu zviri kudiwa nevanhu, vachipikisa, because ivo ndo vanhu vanenge vakakura vekuti vakapikisa vari paground. Vanhu vavo vavari kupikisa vakaramba, vakangopa komandi kuvanhu kuti vanhu musaite zvakati. Vanhu ivavo vari fast kuteererwa nevanhu, ende vanhu vakatoudzwa kuti itai kana 2 weeks musingaende kumabasa muchistrike, vanhu vanokwanisa kuteerera vanhu vakaita seivavo. But tikatotarisa zvaizvozvi muZimbabwe hamuna opposition party iri kusumudza musoro. Asi tiri kuziva kuti nekufamba kuri kuita nguva takusvika kumaelections tichamaona maopposition party yaya achiuya achiti timirirei. Ende rafu yacho ndeyekuti pakumiririrwa nevanhu, vanhu vachikontesta, vachivakambenera, vanhu vakawanda vanotorohwa, vanhu vakawanda vanotokidnapwa, vamwe vacho vanotosvika mukufa. But tikada kutarisa zvinhu hondo iri kurwiwa izvozvi, vanhu ivavo havasi kumirira vanhu, kureva kuti muZimbabwe muchiri neproblem yeopposition party iri strong. Ndo first thing iri muZimbabwe, mune problem yeopposition party iri strong. But chinonzi opposition party, kana watozvipira munhu kuti inini ndoda kuita opposition, wazvipira kusangana nehondo dzese, wazvipira kumbosungwa, wazvipira kumborohwa. Ndo chokwadi. Ende vanhu vakaona munhu akaita saleader achitomborohwa, achitombosungwa, vanhu vanokumiririra. Ndo chinhu chetinoziva chichokwadi. But ukaona vanhu vachiti isusu tiri kuita mapresident, tiri opposition party, vachitaura kuti isusu hatidi kurohwa, hatidi kusungwa, vachangoramba vachingofinhurwa. Ende vakaramba vachifinhurwa vanongoramba vachiramwa, hatina kunhu kwetinenge tichienda. But tikatarisa vanhu vari muZimbabwe vanokangwarira kutuka vanhu vanenge vachipikisa vari paground kuti uyu akundikana, uyu azodeso. Ukada kutarisa hondo dzikurirwa izvozvi, pari kunzi Geza akundikana, vanhu vakawanda vari kublema Geza, vamwe ndo vari kuti Geza haana
haana kutaura nezvanyuka yemabhunu sinzi zvatukwa nyuka yemabhunu but kada kutarisa nyaya dzakaita seidzodzo inyaya dzinotokonzeresa inini handione uromhu hwagesa kuti haana kutaura zvanyuka yemabhunu ende inini ndinozvinzwisisa ndiri mumwe wevanhu anoshanda mubasa rakaita seiri mamwe maspeech aya anoiswa aya speech yegesa inogona yakatorekodwa nyuka yemabhunu asati asungwa ende mukada kutarisa speech yagesa pemunozoiona imimi na 8:30 manheru speech iye inenge yakauploadwa kudhara inenge iri papremium but vanhu vakawanda muzvinzwisise kuti mamwe maspeech aya anenge agara akatorekodwa kudhara anenge atorekodha speech yake kudhara gesa anenge asiri palive baby but anenge arekodha speech yake kudhara ubva aiisa imimi pemunozoiona speech iye inenge yakatoiswa kudhara isi tinozviona because ndozvinzwisisa zvinhu zvinoitika baby but vanhu vakawanda vari kublame kuti gesa haana kutaura paakanotaura mai mhanje apa haana kutaura zvanyuka yemabhunu zvekusungwa kwenyuka yemabhunu of which nyaya dzakaita sedziri trick tiri kurimemba kumashure ukoko gesa akambotaura pamusoro pekuti ndabatana nevanhu vemaopposition party ndabatana nana Chamisa ndabatana nana Job Scala ndabatana nevamwe ane mazita akawanda akataura pachida kuitwa 31 March paida kuitwa demonstration pepe but takazoona vanhu futi semu vanhu vari musocial media umumu maZimbabweans makatanga kutuka gesa mukati uda kuurayisa mwana uri kutaurire chichamisa pazvinhu zvakaita sezvizvizvi ende iwewo Chamisa wacho haasi kuda kutozvinzwa tikazoona vanezochamisa vakazobuda vakataura kuti inini handina munhu wandakataura naye panyaya iyi yedemonstration zvedemonstration iyi handinei nazvo handisi kuzviziva but tiri kuona nhasi futi vanhu vadzoka vari kuti gesa haana kutaura nezvanyuka yemabhunu vanhu vane problem yekuti zvimwe zvinhu pezvinoitika vanozvinomaliza kune mumwe munhu but zvikazodzoka futi kune mumwe munhu zvinoita kunge zvaipa zvichireva kuti muZimbabwe sofa kakubatana cheke cheko hapana kakubatana but vanhu tinongotarisa kunhu kunenge kwakarereka tomhanyira ikoko totonoita zvinhu zviri ikoko kana taona kuti izvizvi taakuda izvizvi taakutiza futi taakumhanya takuenda uko ngodzokada kutarisa vanhu vakaita sana gesa there's no need yekuti gesa aite zvaari kuita zvezviya obva azonzi ahwina hondo dzacho already let's say gesa aita zvaari kuita zvezviya ari kurwa mahondo dzake ari 1 akamira ari 1 obva aita hondo dzake dzedzi obva ahwina hondo dzake dzedziya wemuri kutarisira imimi kuti achaita president ndiani inini handinoda kukomenda nyaya iyo ndoda kubvunza kwemuri maZimbabweans imimi gesa ari kuita zvaari kuita zvezviya muri kumubatsira muri makamira sevana veZimbabwe zvobva zvanzi zvabudirira let's say zvabudirira wemuri kutarisira imimi kuti achaita president ndiani achakwanisa kutonga vanhu pahondo dzarwiwa nemumwe munhu imimi muri kufungidzira ndiani ndoda kunyazoziva tinyatsoonesa ende inini nje ndoda kuziva ndechekuti vanhu vari kuita zvinhu zvezviya nagesa kuti tikada kutarisa gesa anenge atori nevanhu vanenge vachimusapota watarisa hondo dzedze pedzinorwiwa panenge pane vamwe vanhu vanenge vachitosapota vanenge vakawanda vasiri kutomboonekwa vemusingatozive because zvinhu zvaya zvinoshandisirwa mari kwada kuzvitarisa ndochokwadi vanenge vakatowanda vekuti vanenge vakatopanana maagreements kuti inini ndikazobudirira padhiri rangu rendiri kuita rakati iwewe ndichazokuitira zvakati inini ndikazodeso ndichazokuitira zvakati that's why muchiona kuti takangopinda mustreet tikabudisa Mugabe akabva pachigaro but pakazongouya vanhu pakazotanga kubudikira vanhu vakaita sana Tagwirei ana Chivhayo anga agara ariko but Chivhayo mupolitics dzemuZimbabwe mamusingamuoni ana Chivhayo ana Tagwirei veve vanga vagara varipo but makazoona vachitanga kubudikira ndo same situation iripo yekuti isusu semaZimbabweans kutoti ZANU-PF tinoda kuti iende ende hatisi kutombomira kurwa hondo idzodzo kuti ZANU-PF iende but problem iripo ndeyekuti let's say ZANU-PF yaenda sofa munhu ari kubuda pachena ndigesa nanyuka yemabhunu let's say ZANU-PF yaenda wemuri kuti muchamuita president ndiani because tikatarisa vanhu vacho vari kutembwa vacho vese vakanyarara hapana kana munhu ari kutaura ende vanhu ivavo havatodi kudzinzwa nyaya idzodzo vanenge vachitaura kuti isusu hatidi zvehondo but inoziva kuti ZANU-PF ndiye hondo ende ZANU-PF ikatoziva kuti iwe weakness yako iri pakati vanotongoramba vachikufinhura oramba uchiramwa ende ivo vacho vanoramba vachitonga kusvika vaenda saka chimubvunzo wangu ndekuti imimi muri kutiraya kutaura here kuti gesa ari kurwa hondo dzake kuti kana ahwina hondo dzake achazonotora vanhu vakanyarara vasina kana chavari kuita vasina kana hondo dzavari kurwa ovaunganidza oti chitongai ndangotora nyika inini chitongai ndo mubvunzo wangu problem yemaZimbabwe ndeyekuti ukada kubvunza nyaya dzakaita seidzodzo uchitaura nyaya dzakaita seidzodzo vandanga kukutuka watengwa waita sei but lese ngatitaure zvinhu zviri pachokwadi petinoenda kumarali pepe tichikondesta
tichimirira vanhu veopposition party tine machallenges akawanda etinosangana nawo. Hapana munhu asingazvizive. Tinobatwa tichirohwa, vanhu vakawanda vanoteerwa kudzimba dzavo vachikidnepwa, vamwe vacho vanotourayiwa, vamwe vacho vane mazivanga. Tikada kutera mavhidhiyo evanhu vakarohwa vachiroverwa opposition party vakawandisa, vamwe vacho vakatoiswa zvivanga zveupenyu hwese. But kana taita zvinhu zvakaita sezvezviya todzoka tamusituations akadai yekuti ZANU-PF iri kungoita zveiri kuita, tiri kuona vanhu vacho vetinenge tichitemba tichimirira tichirohwa ndo vamwe vevanhu vari kuramwa politics dzacho kuti isisu hatichaite zvakati because isusu tafinhwa pakati nepakati nepakati nepakati. Saka let's say mafight aya aripo aya anorwiwa sei kana vanhu vacho vakanyarara. And let's say dai Geza asina kutaura, dai Geza asina kumbobudikira achitaura achimbomisawo zvakamisa, muri kutarisira kuti dai tapapi nemaslogan ema2030 ende munhu aikwanisa kumira achitaura kuti izvo hazviite ndiani, dai izvozvi takangonyarara tichingorwadziwa mumwoyo zvinhu izvozvo zvichiramba zvichienda. But izvozvi pabudo umwe munhu ari kukwanisa kunyararidza zvinhu izvozvo, ari kuteerwawo nevanhu. Tiri kuona vanhu vemuopposition party vacho ese muZimbabwe vakanyarara, vakatonhora kuti vari kuita kunge vari kutsigira zvinhu zvacho zviri kuitika. But zvinhu zvikataurwa nevanhu vakaita sesu, vanhu vanenge vachibuda pamedia tichitaura zvinhu zvakadai so tichionesana semaZimbabweans, unotanga kuzwa kuti watengwa, wapiwa mari. Chimbotaura zvemaleader etiri kutarisira kuti ndo vanhu vanofanira kutitonga ende ndo vanhu vetiri kutarisira kuti vanofanira kutitonga. Chimbotaurawo nezvavo kuti why vakanyarara but pane vamwe vanhu vari kubudikira vari kusapota chimuti ichi kuti ngachitorwe kubva kuZANU-PF. Vanhu maleader ese yayo emaopposition vakanyarara kuti ende havana chavari kutaura, havana kana comment yavari kuisa ende havasi kukwanisa kukurudzirawo vanhu kuti itei zviri kutaurwa nemukomana iye, ngatiende nechanel iyoyo. Havasi kutaura, hamusi kutaura zvekuti vakatengwa, muri kuramba makanyarara muchiti zvavari kuita zviri right. Alright, Geza akatonzi anyarara izvozvi, muri kutarisira kuti tichaita sei? Endewo muri kutarisira imimi kuti achazotanga kutaura achiita sezvikuita Geza ndiani? Hapana. But vanhu vakangwarira kuti tikaonesana nyaya dzakaita seidzi pane mistake munyika yedu yeZimbabwe, undangonzi hey iwewe watengwa, hey uri murakashi, hey wadeso. But problem inenge ichiitika chokwadi munenge muchichiziva. Problem ikuitika muZimbabwe takachokwadi, vanhu vemuZimbabwe desperate nenyaya yepolitics yekuti vanhu vekuti takuita politics dzekunyengererana kuti hadi uyu ngatitonge, uyu ngatitonge. Isusu toda kutongwa nyangwe nebenzi, munhu anopenga, munhu anorasa njereyo, toda kutongwa naye as long achitonga zvitiri kuda and as long achirwa hondo dzekumirira vanhu. Ndiwo vanhu vetiri kuda, vanhu vari strong, vanhu vakasimba. Because haukamu kuti vanhu vanolonja mapolitics mapati avo epolitics vachiti tiri veopposition party. But iwe unofanira kuziva kuti chinhu chinonzi opposition party chine machallenges akawanda, kune kurohwa kwevanhu kwakawanda, kune kushungurudzwa kwevanhu kwakawanda. But kana uri leader haufaniri kudzoka kumashure, unofanira kuzvinzwisisa kuti ndakatosaina basa iri same nemasoja. Musoja anotoziva kuti kana watotini ndanoenda kuchisoja ndatosaina basa ndakuenda kuhondo, wakutoita zvehondo idzodzo hauchatotarise zvekumashure kana kuti uyu ndiani wangu, uyu ndiani wangu. Kuchisoja unotoziva kuti unototaura kunzi as long nyangwe munhu akanzi mubereki wako akapanduka unomisa pfuti, because ndo zvinhu zvaunenge wakasaina apa, hakutariswa kuti uyu ndiani wangu, uyu ndiani wangu. But isusu kana tichitaura kuti tine maopposition party akawanda munyika yedu yeZimbabwe akanyarara asina kana chaari kutaura panyaya yehondo dzese dzikurwiwa, tichiti tiri kuenda kupi ende tikutarisira kuti tichasvika kupi. Ende kwada kutarisa ZANU-PF yacho inoramba ichingofinhura, because ine nzira dzakawanda dzekufinhura nadzo ichishandisa mastrategy. Ende vakomana vacho unoziva kuti ZANU-PF inoshandisa mumwe munhu unenge usingatozive ende vanenge vachishandisa mari. But munhu kana uri leader akasimba, kwadatarisa kana kune dzimwe nyika like ana DRC, ana Nigeria, kutori nevanhu vanotodziya musoro kunyika dzakaita sedzidzi. Lese ngataure zvenyika iri padhuze dhuze like South Africa, kunotozikanwa kuti malema hatachwe. But munhu weopposition party, munhu wewewe kutoti pakatonzi manesi hasi kutambira, akatoti inini ndakutonomirira nemanesi, anokonzeresa kuti manesi atovhara zvipatara ende anotoudza vanhu vake, vamwe vanhu votonojoina manesi vonodemonstrata zvekuti hurumende inoita fast kuita zvinhu zvakaita sezvinhu zvezvinenge zvichida. But isusu tikatarisa muZimbabwe hatina munhu wekuti totaura kuti uyu munhu anokwanisa kutimirira, ndo chokwadi. Hatisi kuda zvekutendererana kana kuti chii. MuZimbabwe hamuna munhu ari strong wekuti
anokwanisa kumirira vanhu zvekuti anoita take kuti kana dzichitorira ngadzirire, because ndo chinonzi struggle chacho cho. Achite struggle yedu yetinoiti tichiite yekuti toswera tichitaura paYouTube tichiita se officials zedu kupa like paYouTube zvetinenge tichiita tichifambisa shoko kuti munhu wese anzwe, ndo basa redu retinenge tichiita. But pamwe pacho panenge pane mistakes tichitopaona kuti aiwa apa pane mistake, apa pane mistake, apa pane mistake, because munhu kana uri leader uri opposition, nyangwe hurumende ikatota kutodziridza ngairidze, because ndo zviripo. Ivo pavakatoenda kuhondo vatori nevamwe vanhu vakatofira kuhondo ukoko, vakatosarawo vakazosarawo vakatoita zvavaida. Andivo vari kuti takaenda kuhondo vamwe vedu vakafa kuti isusu titonge, saka isusu takudyawo zvatakaendera kuhondo. Ndosemu nekuti kana tiri vanhu veopposition, muri vanhu veopposition muchiti toda kurwa kuti tibvise hurumende pachigaro kuti isusu titonge zvinhu zviri kudiwa nevana veZimbabwe. Nyangwe hurumende yacho ikatoti takutodziridza takuridzira vanhu tikukupfurai, ngairidze, but tinongozoti hondo inozongosvika mukupera ende hondo inozohwinwa. Generation inozosarawo iyoyo yasara ichirarama yacho iyoyo ndo ichasarawo ichidyawo zvemunenge marwira, ndo chinonzi struggle chacho. Kwete struggle yese tichiti tingotaura uchiti nyinga ari kuita zvakati, nyinga ari kuita zvakati, nyinga ari kuita zvakati. Hatina kwetiri kuenda, tiri kuramba tichingotenderera panzvimbo 1, because ina handiona kuti Geza akanzi abudirira anozosvika palevel rekuti ndikupei mungosara muri mupresident, hazviite. Izvozvo munotonyatsozinzwisisa ende munoti politics munodziziva vanhu vekuZimbabwe. Dzimwe politics dzamava kuita idzi dzeromance dzekuda kuti uyu ndinyingi, uyu tiri kumunyengerera, uyu ngadeso, hadzisiridzo politics. Kutaura chokwadi, munhu kana achizvichinzi leader ngaabude pavanhu, amire nevanhu. Kana achinzi ari kusungwa ngaasungwe. Ende tikatarisa vanhu vakaita semaleader veye vanodiwa veopposition vakatonzi asungwa. Tinoti nevamwe vanhu vanotosara vanotokurudzira kuti hatisi kuzoenda kumabasa kana 6 months kusvika munhu yeye abuda. Kune vamwe vanhu vanotokonzeresa hondo yekutoti munyika munotoitwa shutdown inonetsa. Tikatarisa kana like kuma 2018 kwakatombonetsa mumashutdown, munotonyatsoziva kuti vanhu vakatombotora nguva, Mnangagwa akatombopusa wewe, vanhu vasingaende, marodhi akavharwa, vanhu vakatadza kuenda kumabasa. Tikazosvika pakudzimirwa internet cheche, data rere internet yakadzimwa muZimbabwe meme, vanhu vakonzeresa. Ndo zvinhu zvetinenge tichida zvezve, ukatarisa zvinhu zvakaitika sezvezve ndo zvinhu zvetinenge tichida. But tikada kutarisa izvozvo ndvetiri, munhu wese ari kungoti ukada kukorekta vanhu, aiwa apa pane mistake apa ndezobvonzi iwe wakatengwa. But semu vanhu vacho mukudzi vakatengwa, munhu akangotaura chokwadi muri muntu akatengwa. Ko vanhu vacho ivavo vari kuramba vakanyarara vachiona zvinhu zvichiitika izvi. Why musiri kuvati vakatengwa? Sei vari kuramba vakanyarara? Ende sei vachizodzoka nguva yemaelections kana tada kuvhota? Vodzoka kuti ndira kukumiririrai, ndira kuzokuitirai zvakati, ndira kuzokuitirai zvakati. But vanhu ivavo vanenge vachitya kutaura nyaya inenge iri paground, zvinhu zviri kubiwa vakatarisa. Chavakangongwarira ndechekuti vanozongoitawo umwe munhu vangotaura kuti apa vanhu vari kuita zvakati, apa vanhu vari kuita zvakati. Chitipawo iway forward kuti ndo zviri kuitika, imimi ndimi maleader, toita sei? Havana way forward, vanongotaura nyaya votoenda. Havadi kubvunzwa mubvunzo kana kuquestionwa, havadi vanhu ivavo. Vamwe ndo vari kuti toda kutungamirirwa naGeneral Chiwenga. But ini ndinoona kuti kutungamirirwa naGeneral Chiwenga zvinhu zvinenge zvichitaura zvezvo zvakadhakwa. Ngatitaure chokwadi, chinhu chisiri kudiwa hatichade chinhu ZANU-PF. ZANU-PF ine mutemo wayo weinotonga nawo, ndo chinhu chiri pachokwadi. Ende ZANU-PF ukada kutarisa ine vanhu vakawanda nevamwe vamazita etisingatozive, ekuti that's why muchiona kuti paipe panozonzi kwafa gamba rakati, mutanga kubudisirwa rimwe zita remunhu usingazive wotonzi kuti akuenda kuirusa. Munenge mutori nevamwe vanhu vanenge vari musystem yeZANU-PF, but vanenge vari vanhu vari silent, ende vanhu ivavo vanenge vakangoiswawo kure. But pakapindowo wavo vanenge vachidya naye vanotorwa futi vanhu ivavo voiswa padhuze. Saka zvese zvemunemisa kuti toda kutongwa naChiwenga, toda kutongwa naNhingi. Isu hatitoda kutongwa naChiwenga, hatitoda kutongwa nechinhu chinonzi ZANU-PF. Toda kutongwa nemunhu anomira nevanhu, ende toda kutongwa nemunhu anorwa hondo nevanhu. Ndiye munhu toda kutongwa naye, kutoti izvozvi pakatonzi pari kutoitika chakati, ndo chaanotofesana nakuti ichi hachiite, ichi hachiite. Kana dzichitorira ngadzirire. Ndo vanhu vetinenge tichida, vanhu vakasimba, vanhu vakagwinya, ndo vanhu vetinenge tichida. Kwete zvimwe zvese zviri kuitika izvozvi. Ngatimbomirei nyaya yekuudzana kuti uyu atengwa, uyu atengwa. Ngatitarise nyaya, tostadha nyaya, toona zvinhu zviri paground, toonesana chokwadi, zvinhu zvisingaita hazviite.